Atize maoko kativhure dare. Zakari. Name, you are in. That's a good. There must be a All right. I was here. should be right. COVID. Same dog diary. That's a good one. Is a mask and has some 3 injections. Naiga, what are my COVID? Say about it. Am I even the meter say? Say, Muna, famous. Tell it is going. Yangu ndiye kuti andichada murume niye kuti anondishungurudza. Anokushungurudza. Andichada murume ndochikonzero kuti munoshungurudzwa. Right. Isisi mutemo ida apa pamapurugara apo munotitaurira zvikonzero. Ndikuchakuda nechikonzero chakati munosvika pachi. Hayi, kushungurudzwa kwacho manje kushungurudzwa taurai. Chekutanga anondova. Chechi2 anonditukira vabereki vangu. Chechi3 togara pamba asi handibvumidzwe kana kutenga chimwe chinhu chisanditenga ndini. 4. Alright. Haizvozvo zvisina. Tinotanga kudzidzisa kapo kutanga. Saka imi mamuchada murume. Izvozvo zvega ndima muchada murume. Izvozvo. Anondova. Muti mamupuwe mari ndizvamaizva taura munongori mukadzi wano ngosvika mapesa kuti asisi zvechitatu wazvinzwa pindura chizwa hanzi handichakuda noshungurudza hanzi handichakuda nyaya iripo kudhara ndaizwa hanzi handichakuda nyaya iripo ndine madzima yangu normal hapana munhu anoda kutangirwa saka ndingatotangirwa name kuramba unotoda kutanga taurapo saka nyaya iripo ndeyekuti muzvinura takamboitira yakambotakutasana tega tega pakuti no ndakava pakundishupana kwatikaita pane pamwe patikanetsana tanetsana kudaro pawakanetsana nacho nenhau yei unotsanangura nokuti sumunombotitorana titewakunana nasekuru ndozva mawirira izvozvo nyaya yekuti iye inini ndakabva kwandikabvawa ndanga ndakadhakwa ipapa ande ndakadhakwa ikudaro ndobva ndasvika ndobva ndataudzana nemadzimai zvakaipa madzimai ndobva vazivisa nyaya yapagiraundi unovai vangu ndobva ndaenda sei ndobva ndaripa kadano sori madzimai dzokai pamusha usitaura nyaya yako usati wataura nyaya yako taura nyaya yako yakabva nayo yakaita kuti uzosvika muzoripe tinzwe kuti inyaya wani ugadzirisa nyaya yakaitika ndeyekuti
nemadzimai takashupa maishupanirani mashupano atikaita ndeyekuti ivo ndakasvika pamba ndobva tataudzana mashoko akaidi pamainetsana nemudzimai wako dare rangarisiva tikakunzwa zvakazoita kuti nomutongi akatonga dare rinorisipo kuti baba ndochatoda kunzwa isusu koza kuna munhu anokunzi bhadhara pasina mhosva saka iyo mhosva yatinobira toda kunzwa tese tiri munhu kuitira kuti kana ikazoitika vanhu vanenge vakuziva kuti imhosva mumba hazvitenderwi ndanzwisisa zvamaka nhau iripo ndeyekuti inini ndatoshamisika kutoona ti madzimai anokuirada ini nyaya chona chaiyo ndakutanga kuti ndizvineva takambotaimwe nyaya tataura zvinhu zvakanyangara wakadi titaura kuti inyaya yeyi yawakarita yakwakwatadzira nokana yekuda kunzwa munoona inini ndanga ndataura atoti infected asiku ndakadaivovakazataudza vauseti utino watoka njodzi yavo saka ndavaitonayo ndakazoti no inini ndamunonoita se ndamunonoita Alright. Yo ungori pacheti para usana mhosva zhinji. Ndoza mhosva usikuziya, asi wangori pacheti. Ivo vakazondiudza kuti kwakusimuka. Saka haitaurike. Kana singataurike ndizvozvo. Haitaurike. Ayo, ivo vanogona kundiudza kuti no. Alright. Mukadzi wako nomuna? Madzimai nenomari. Ko mari unovapo? Dziri nyaya dzemari ka. Inini ndotokushamisika kuti no. Ivo varikutaura kuti no hati vape mari amene tanenge ata kuti ndivape mari yekuti vatenge mota ikana kukabanziziva because inini vakanditi panapa paudiwa zvakati oi mari endai munonotenga zvikudiwa ivo varizonditi no ndikuda kuona tv pane mamuvhi angu andasiya pazivo kana kuti amene mamuvhi avo anenge achimuona patv right ivo vazonditi no bakle chiendai munonotengera chakati nechakati ivo ndovatoziva mari kudhireva motokari ndononotenga zvidiwa zvemari ivo patv watopindura zvokuti tingagodzikana nemukadzi womuda iwo waona nemapindura waita tingagona kutaura nemukadzi wako kuti ina kugara kumba nai asekuru womuvi yapa muda kugara ikoko mboita nasekuru turike ndenge naamozoya uyapa padzinofira munoziya kana asekuru ava vazukuru vako ka padziri kufira kupaziya takamboigadzisa nyaya yacho chichibatsira nekuti isu hazvita kuti mukadzi uva apana nekupromo tinovapa mukana kuti vadzokere kumba vanogara zvakanaka vamboti hapana imba yese nezvinhu zvachinge inazvo kasi nyaya yeabuse manje tinobva tangomukoredzera muno ramekisa padesikapo patori pamukadzi wake zvichibuda nemuno mudare kuri zvakaitana nasekuru wako zvezva muno mudare vanzwa vasikana handisi kuda kuti nhasi hatisi kupanana zvina gukuru simba dzese dzinogadziswa namama tiswana titeindisana nasekuru amaona chapupu chapuwapa yenyu itonanawa uchipuwa mari kasi kumba ari kuyapa wewe yangasingauya kumba zvese zvauri kufungidza kuti unofanwa kuzoona zvaasingauya handi kuzvinzwisa saka tigadzise nyaya nyaya idzo vari vese here kumba Achisi. uyu zvikuroko tiri kumubvunza kuti makambotaura nyaya akatadzira mukadzi ari kuramba kuti aiwa akanga aita sei pamusoro nemubayo ichokwadi takamboigadzisa nyaya yacho akatoka atezvora nyambuya akati ndakakanga seni ndakadhakwa zvikati natezvora towanza aiwa tibadira mbuzi kubabata mbuzi tobvawo saka mudzimai akabva haana kudzoka kumba
mudzimai aenda kumba asina kuzodzoka yabata mbudzi ine misasiro makazviita sakazoti ukabata mbudzi iya akabhayanisa kupiwa mbudzi isikaiti asi mudzimai haana kutaura kuti madaro abvisa mbudzi abhandara ateza akadzaisaapabva mberi kwemadziro ine misasiro makaita sei takazomubvunza muzviki wavo akati achikuza kuti vanhu vakaenda kuharare amaitiraini vakati kuuya kumaimani havana kuzouya inini kusha kwako kwamukadzi unokuziva pana akazomboendere kuona kuti kumadzimai marakumba makabatirwa sei ndakatisangana navo pana akasangana muzvitoro kumba uchionekana vabereki vakumatera mukadzi wenyu ndakatuma sekuru vangu vatyenyika no vatyenyika chiendai mundisise kuti no semadzimai vasiri kuya sabhuku chidenyika sekuru vangu vakanditi no vakatoenda kumba vanzayo nhasi ifriday vari kuya musoimani aipindura njani ivava madzimai avo ngovaida vachipindurani vachipindura vachideinyika ndakati ano problem ivo vakazonditambudza vachiti no ndatumwa huku nehanzvadzi dzangu vada huku dzasinotewa ndoda kumhanyisa huku kuharare but ndichazodzoka chi monthend but ndakazoshamisika kwako yambo yavo kutaura kuti no madzimai enyu takurukura koko nehanzvadzi enyu madzimai enyu ataura kuti no havachada aibudza izvi ndere ndambwe vanova amai vemadzimai angu unongozviraizama kana wakarora soka ambuya vako zvokurestarama natezvara nateza iye mukadzi wako ofuta amwene vake natezva vake nana vavambika mene vazvingokumashure ukaona ambuya vako vakuya kuzotaura neunyaya iyoyo pane zvinhu zvakaita nai mamai tikudzwa kuti uyu paakatuka kumba kwenyu akati ndakatadza akabata huku then ndembudzi akabata mbudzi akapa abereki venyu saka zvoita kuti murege kudzokera kumba kwenyu chii ini ndiyada kutanga ndaona kuti zvinochinja here nekuti zvanga sinotangira ipapo pese patinonetsana anongoteera kuti ndasiya takanetsana kuteera kuti ndasiya saka pandaenda kuona kuti asiye here zvishuwa asi nekuda kwokuti pese pandakazogara akazotanga kundisendera futi mameseji achituka futi hanzvadzi yangu anogara achituka futi mameseji achina mufoni ndinawo isitamaitira umbudzi vana ndindaa kudzodzera mashure nokuti nyaya dzatitaura mune vamwe vanhu futi nhumudzi kuita nyaya dzakafanana taurai kutuka kwacho kwaanoita kuita kuti kana pane mumwe aripo anoziva kuti abva aziziva kuti zvakaita taurai hazviitwa pekutanga akatuka hanzvadzi yangu iri muno makagara kumashure taurisai sitereki vanhu vesana akatuka hanzvadzi yangu iri muno makagara kumashure mushure mekunge andirova nefanbelt vakandirova nefanbelt ndakakuwara nditori nechivanga cheparo kwapo ndobva ndatizira kumba kwahanzvadzi yangu saka hanzvadzi yangu paakazodzokera nini kumba nemudzimai wake murume wangu ndo pakatosvika patotanga kutaura zvanoda zvikanzi mamwe yepanapa nekuda kutemba mari dzenyu mizhiya mitaura zina basa asi ava vangu vatoya kuti aiwa tsano pakanganisika achiita dzoka nemukadzi wenyu musi iwoyo wandirova ndo paakavapindura izvozvo kuti mamwe yepanapa muchingu dzezvozvo dotemba kuya nemari dzenyu panapa saka mboya panapa muchinditonga izvozvo havana hanzvadzi yangu haina zvaakapindura because takangozogomirana lendo ndo pakangotaura kuti aya zvapera ndofunga pandakasara ndakabva ndatongonoti kuti ndigare panapa zvitemangwana china ndakabva ndafuma ndobva ndaenda kumba ndobva azouya vakumbira regero ndobva ndadzokera saka apa manje apa tanetsana futi akutonituka kuti hanzvadzi yako imbavha yemunhu ndiye anokonzeresa kuti musagare pavarume saka ndisuzoa kuti hanzvadzi yangu akaita mbavha anokonzeresa musagare pavarume pakudii because pese patinonetsana hanzvadzi yangu iyoyo ndiyo inotukwa saka ndiziva kuti chainenge chitukirwa china amai vangu zvese papo name ndimbokuziva zvisataura zvamutandi kuzvinzi maenda mati mimuri kuuya nekudzoka kumba mazinda harare mazinda harare mazvikumikira nemurume chaitotaura tese
maida kuona kuti achinja ndaida kuona kuti achinja here unhu hwake maida kuona kuti achinja papi pacho taurai zvese nokuti isu takudzoka ini ndati nyaya ini nhasi ansu hapana kana uri kupasheni unodzokera kumba kana tezvarada kubatirwa huku titovabatira pano zvipa mutemo kechipiri kana kechitatu tinozvita zvipa mutemo tichibva tamupa deadline yekuti musi wakati unokuvabhadhara asi andoda zvokuti imba yedu tigadzirawo isusu animaona vamwe vachibva pana vachita kuti aisitirirai kumba kwedu zvivafanana mashereni taurai musavanzi nokuti zvichasweta saka panga ndiri kwarira pachina taitotaura tese ndo pakachangosendera mameseji achiti mwana ashaya munhu amuitisa umwe ndakati mwana anogoshaya sei munhu amuitisa umwe kemi muri ikoko saka panyaya iyoyo ndo pavakabva totanga kusenda mameseji vakutuka taurai matukiro anoita tonzwa meseji kai maona meseji yangu batwa saka kuda kuti meseji yacho dziri ngori kakutukawo kemunhu emukadzi nemurume kasikachingudha hama asi isu toda kuti hedu tingogona kumbiridza imba inai uyo akatumira meseji yekuti mwana ashaya munhu anomuitisa umwe wedu irizvere kuda kuti ugere kuna but ndaifunga kuti chitika uyu motaura naye kuti ari kuita umwanya uyo anorwa munhu efinibruti kana mombe chaiyo ainzwa chimboinonosaina ukone muzukuru wenyero enda kuti kuchacha kana ari weini ngati kuchacha endatokuchacha pakurwa ari munhu efinibruti nomita tokambozviita ukaregererwa makabatirana nambutsi enda uko patiri isu tindisana abuse uyo ari kutora uyo ari kuziva kuti mambo ari kutonga nyaya yavo munhu ende abuse is one of zvinhu ini nditori munhu asingatomboda munhu anotaura kuti ndikuabuse mukadzi inonosaina kutikuchacha iwe paipe pangada kuenda kukaranda kwekwe ungautonyepa ungachitiza muno aenda kunosaina muri kudai amai pakurohwa kwamukaitwa rofenibelt taurai nokuti beta mugare mazvidya nokuti chazvitukirwa saka gara mazvidya bena mazvidya nokuti chazvitukirwa taurai inini handina chandobude nhasi kumba handichandotsuka idzodzi nyaya idzi dzamaramvirana idzi nekuti chichaitika ndechekuti nditopedzera ndauraiwa nenyaya yekurohwa iwe apa kurohwa kwacho nenjirohwa musoro togara sei nemunhu akadaro somukaise muudzi zvamumbira shereka burisai shere imumbi munoona pane pamba kuti unoramba uchifusira bondo kuti upinde mahari ozorekana hari yakudza mvura otoshamisika kuti kumanje bondo ndada kuti ribve kubvise nyama inunika kasi inini kuti nini haisizveka zvamamurambiri inini mafungiro angu inini asiri zveka zvamamurambiri nokuti kana temo ini ndabata zvitauro izvi kana amai vakuudza muru kwacho kuti haushadiwa ini ndiri kumuudza kuti pane nyaya iri paseri sikutaura nezvayo asi inozikanwa nokubva kwanani but anyway ichiita panani unevanangani murume 2 saka mafunga ivi kuti munovasiya moenda kumaintenance mupe muudze chamumurambira aisarake ningi ndikurambira ningi ndikurambira zvakati anhu vese vonzwa nai nyara dzichakuteta ini ndikurambira kutunga vabereki vangu nekundirova nokundiudza zvokubika mumba ndo zvandiri kurambira ini handakuona kuti imba iri panguti gara zvako gara inya vabereki vomunhu uyo vari kuti vabereki vari kuti
abereke mudzimai weya ininika pane dzimwe nyaya dzatotera kudare dzaisuswa abereki vacho inini mareasons akuwapo hapana mareasons ekuti vanhu pane mareasons era abuse hatiitenderi izvozvo ichokwadi kasi tingatenderere kuti imba migara yavo mazvita maoni tingatenderere kuti imba ipwanyika mai tese tine dzimba kaizvo tirana baba tirana amai mudzimba dzedu ngative honest zvinhu zvataurwa apa nezvatinoita mudzimba dzedu sevakadzi nemurume imba ingapararere ndatanga nini kurwa kwacho hakusikuperi vangotaura ndorohwa kana vanotaura ndorohwa everything pamwe pacho vanorohwa vasingataura handichada kutaura zvakawanda mazvinzwa case of abuse severe abuse right chakuti ndinopa sekuru wako mari simukai nyama koma kwandari munere chakuita baba aiwa shamwari tiri padare enda kuno mukoma wako kutsika hama yako iripo ndiye baba unaye baba makutsvagira munhu emasununguka mukatosangana nomumwe panze apa zvazvilo zvomwe yandizi marriage inyaperera panapa pane zvamukashanda mese handirozvo endai munopuwa samoni moona muprisa kuite samoni musheyane zvamakashanda mese zviri pamutemo kana mabuda panze apa makatukana tinokuchajai mudai hatidi mhirizhonga zvinhu zvese zvosvika munyararo mukuramba kwenyika baba vandoredisa izvo zvinoziva zvokompewa panapa zviri kuereka kuti hapana zvisadhiisa endai kuno muchinyanya ungarambirwa atapedza wasaina aiwa ndasaina ndomudzisisa ona kuti kusaina wadaita yange judgment embuzina tukazeya bhizi avabvati hazisakuripa vasisimotiwa nadzo hai ngawe nadzo iwe hausi mambo ka iwe hausi mambo uri baba mumba kwako kutaura zvakuda ndingadzuva kana wauda kutonga urovha pana ini ndatidzikuya mbudzi dzingadzuve 3 makamboroa mudzimai wenyu neFanbelt ndiani akambozvita muno FanBelt ndiani akambozvita ane right yokuramba angona kuurayiwa FanBelt unodhonza mota simbi imi iwe vane mbudzi musemswa 18 nacho Israel,